Kweduno mabuja kanaka atauya anodzanyasi kamunhau zuwa rochinomwe mwedzi uno waiye kurume wamunangari nyasi wadokerera wariko kunzvimbo yosomabhula kwanga ari kuparura ipapo kucheriwa kotambo yomagetsi odandemutande fiber optic cable pachirungu ichibva ipapo ichiteera njanji kuenda kunzvimbo yobed bridge, imwe ichipira kuteera njanji kuenda kunzvimbo yemapopoma kuVictoria Falls, imwe ichipira njanji kuenda kumuzinda weHarare, zvichizoenda zvakadaro kunosvikawo kunana Mutare, zvichienda zvakadando. Kwaipapa kambani yoBCS pokare nodande mutande ndidzo dzakabatana kuti dzikone kuita izvi. Wari kuringira kuti wagochere njanji panoita makiromita churu chibodzi nomazana mashanu 1500 kilometers pachirungu. Chatorwadza kutoti riwadhi kangai akamboita mutungamiriri wekambani yoNet 1 agutoreketa kutoti takambozvikumbirawo zviita izvi tikarambidziwa nehurumende, kuno ipapa wakubvumira mamwe wemakambani akazvimira egani kuti kambani yawo yehurumende ndiyo iite izvozvo. Obva watoona kutoti pachiribe chisvinu idi, rekai hedu tione kuti wanosvika papi naizvozvo, charamba takaringama. Kutambura kwana muZimbabwe kwakutandapo kare kusimudzira kwaimanga mambondipfa makamu mambozorora kubefura chaiko panyaya yekutambura nonyaya yemagetsi, asi hwendo huno aachachaya yatanda kuita zvinhu zvayo zviya zvatakakura tichiziva ichiita, kuti magetsi anondomukira kuenda ozobenuka wapwere warara, zvokuti wamwe wapwere wakatozvahwa magetsi achienda muendere iwoyo wakatozitanda kweyaziva magetsi makuno yanochaiwo. Ipapa kwai kukaribha kwakufanira kundobikiwa magetsi anoita 214 214 megawatts pachirungu. Apa Zimbabwe inge iri kuita kupomba chaiko kubika magetsi akawanditsa, asi zvachinjiwa manje kureketa kuno. Kwai wakareka kudaro dhamuro rinopwa kusara muri bemvura. Apa Zambia yabva yatoti aiwaba tichakupai magetsi atatiri kupai hai ama muri kubhadhara makutukutu omari. Apawo pawanga wakaringira kuti wachagovaka rimwe gwenya remagetsi kubhatoka, zvambomisiwa zviya, kwai mvura iri muZambezi yanyanya kuita shoma. Mabuja dai zvaita kuchinja chaiko, dai toswira kutoti vakomana dai zvakoneka kutoti wakone kumbomisa imwe mvura inoenda zvayo kupinda munyanzamo kuti tikone kuboya mvura. Idiwa yedu pamatebherere ndipapa wakaita kuomerwa izvezvi, wari kuita kusaya kuziva kuti woita kudini kutandira poi. Heno mabi angu rekai tione kuti inenge ichisvika papi nyaya yacho. Bepanaulo standard ipapa ritori munyaya yekuita kupisa. Kwai ipapa pawagonzi nomuridzi wemaropafadzo energy wagobuditsa kuti kwai akaita zvokuenda koba marasha ariyo mariyo inoita $300,000 zviuru 300,000 US pachirungu. Kwai agoti bisai nyaya yenyu mondikumbira regereyo, kana kuti ndokuendesai kudaro dzimhosva kuti mondibhadhare miriyoni. Rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinosvika papi. Koka mapurisa aya kunyarapo kare nyaru kwai dzavanga vari kuti pfuti dzakabatiwa mubhazi dziya, kwai aiwa ipfuti dzokutambisa dzowapwere dziri kuda kuseenzesiwa kuti dzibatsire ana mahobho kufundira kuseenzesa pfuti. Warume kuona pakadaribva uziva kuti paita kunyangara. Apa wanga vari kuita kufara kana kuita kufara kuti aiwa tanota tabata zvisvinu chaizvo, kuno kudaro dzimhosva ndoko zvapfira ikoko. Ipapa wakutoita kupeta muhwe chaiko. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kwainonyenda nyaya yacho. NPA wagozobuditsapo kare wakureketa kuti taakuenda kupirapo kare nonyaya kudaro dzimhosva, nyaya yatakaendesa zesa kuti ibatiwe nomhosva yekuponda munhu ipapo, nokuti munhu akabatiwa nomagetsi awanga wasiya akanyenama zvawo, kwai munhu uyu bva apfa. Kuno wabva wanzi makagwarasha munhu zviri zvemi, chiitai mubhadhare mari inoita $200,000. Kuno ndoyo wari kuti yanyanya kuita shoma. Kana ipapo munhu wese andoti
ko kundozvireka undoti aiwa uri kubatiwa nomhosva zvinei rekai tione, nekuti mukaringa kanyaya karibe basa karibe munhu upenyu hwemunhu mukati kakaita sokuseenzesa dandemutande reStarlink, vanhu makambani vari kutobhadharisiwa madhora $100 chaiwo omari ekuAmerica. Mabuja pakanyangara. Rekai hedu tione kuti zvinoperera papi. Kwaya akajiwa musarudzo dzabva kuitiwa dzidzi kunzvimbo yobulawayo aida kuita kanzura Love More munyamana kuZANU-PF. Kwaya agototi ndiri kuda kubvuma kujiwa kwandakaita nokutoti Donaldson Mabuto akahwina wacho. Kwaya anga ambobisiwa naiye Chabangu panzvimbo yebodziyo kuno abva abenutsiwa abva abenuka somunhu avhotewa. Aiwa zvisvino ndo zvinoitiwa ba. Rekai tione kuti wamatarewo wachazvibvuma chere kana kuti wachadini, nokutoti pane kona kunyangariwa ipapa ticharamba hedu takandoringa zvazvinenge zvichiita. Tiri kunzvimbo yobulawayo, nyaya yekusaika kwemvura yanyanya kuhadza izvezvi. Rekai tione kuti wachaita sei. Gurukota chitandoribe charareketa panyaya yacho, chisvino chinobatika. Wanga wadanidziwa kamunaiye Kotati nokanzuru yacho akati goyai murekete nesu mutinyepe kuti muri kufungei isu hurumende toita sei, nokuti nyaya yemvura yaita kunyanya kuhwadza. Rekai tione kuti zvinopera papi. Apawo chipatara choMupilo kubulawayo ikweyo kwaizvezvi chaakutohwadza nokutoti wahwera vanokona kupfa nonzara chaiko, nokutoti mazuva apfuura yaya chakatomboita umwe usiku hwachakarara chiribe chokudya zvokuti vanhu ukaona pakuita kuti wahwere wakunzi mukambojamba kuseni mozojamba kudya masikati mozojamba nhoko bvaziva kuti paita kunyangariwa. Rekai tione kuti nzara iyi kana ikabata mubatiro wakadandi kuna vanopona chere. Ticharamba hedu takaringa tinenge chikunyepai. Kuno vanhu vari kusaiti kwaChabangu wakatora mhiko dzavo dzokupinda kuseneti. Wagonzi kwaendesiwa tsamba yekuti wabisiwe kudare roseneti rom. Kwai vanhu wandilile nemulilo uqaqa pulu Linda Sibandana Colette Ndlovu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei tinenge chikunyepai hedu patinenge tichakaringa kwazvinoenda. Apawo akambotamba bhora achitambira chikwata chonyika Bruce the Jungleman Grovela akureketa kutoti ndiri kuda kufundzisa ini, ndiri kuda kurairidza chikwata chonyika choZimbabwe chowakomana ndiite kuti nyika yedu iende kumusoro kumberi chaiko. Rekai tione kuti achapuwa mukana chereke pone peno anozvikonawo anouya nhwazvo. Ticharamba takaringa. Apa Zimbabwe iriko kumutambo yeAfrica nyasi yaita ikaja chikwata choRwanda kumutambo wekiriketi. Mutambo iyi iri kutambirwa kunyika yoGhana. Tiri kufarapo kare kuti mutambo wekiriketi watakanhuhwa kamu takanhuhwa kusvino Hamilton Masakadza kwaya agosiya basa ikweyo. Dai kuri kwedu tatoita kamupururu chaiko, nokutoti anga aita kuzvinyanya chaiko. Rekai hedu tione, asi tiri kufara kuti azosiya. Tochiringadzirikitika pasi rese kureketa kuno kwanyasi musimaimani agoreketa kuti taita zvese zvinoita kuti tipinde musarudzo takagwinya. Rekai tione kuti vanoperera papi. Ipapa ukaona padaribva waziva kuti paita kunyangariwa. Wamwe pasarawo MK party yavo Jacob Zuma tigoona kuti wari kusvika papi. Ndo mapato kaanenge ari nani akumiramira ipaya. Rekai tinge tichiona kuti wari kuzvipedza nopapi ipapa tinenge tichikunyepai. KuZambia wagoreketayo kutoti migodhi taakumboidamurira magetsi nosvika makumi mairi chaiwo kubva muzana kuitira kuti wakone kugopawo vanhu magetsi kunyange wari kudzimira munhu wese. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi dzimwe nyika ipapawo ZESCO wakutoburisa pachena kutoti magetsi anenge achienda nguva dzakati kusvikira nguva dzakati nzvimbo dzakati zvinoitiwa noEscom zviya. Kwedu munondoiziva kabvopfopfo rinenge rindoripo, unondomukira wototi aenda abenuka aenda abenuka zviribe kana kunyoriwa. Paanenge apfano paanenge andoenda unondozviziva bano kutoti zvibodzizvo kamu. Rekai tione kuti zvinoperera papi. Kapuka kanonzi rudo kakaita kunyangariwa hwendo huno. Ipapa kuno vamwe amai wokukinya
wagoburika warunziwo wagobatsira kuponesa murume wavo kubva pashumba yange yatomuvhiringidza. Anga aita kubatiwa nomhondoro, yange yakutoita kuhwewa rute kuti imuvhiringidze. Kuno wadzimaiwo ndo wakaita kusimuka unotoita kuona kuti aiwa yawe wakamira wegani chaiko, wakandopfekawo iyo muviri womukadziyo, kwakutomira wegani kuti shushu, shumba ikabva yaita kutiza. Tikuti makorokoto edi ndokuti rudo kahuku. Paisarudzo dzokuSenegal dzakuitiwa zuva rechimakumi mwedzi uno, rekai tigoringa kuona kwazvinenge zvichiperera kuti ndokupi tinenge tichizokunyepai. Joe Biden ipapa agonyora akati masoja ekuAmerica ngaachiite izvezvi paite nzvimbo inosvikira zvokudya zvinobatsira vanhu kunzvimbo yoGaza. Kokundoreka kakupa vaIsraeriwo zvombo kaitione kuti vanozvida chere izvozvo kana kuti vanoramba vachindoita zvokusikinya tokuona zvavari kuita. Nyaya yegumisira kwai anonzi Francis Ngannou agoti ndagadzirira manje kuti ndiite zvokunyirana naiye Anthony Joshua zuva ramangwana. Tigoramba takaringa kuti zvinosvika papi pokare kuti vanoperera papi, anenge awina mbani tinenge tichikunyepai kana zvaitika. Takadaro zvedu rekai tichigumire pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.